Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages kuri sei kwose kwamuri kumativi mana enyika. Regai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Zvakangooma hazvo veduwe. Strange things indeed they do happen in this world. Pane message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndauya pano ndine nyaya yandinoda kukuudzai, but inyaya iyo yandakaudzwa neumwe mukadzi uyo wandinoshanda naye. So mukadzi uyu mukoma tinotengesa tose miviri yedu kuma avenues, but inini ndinogara kuchitungwiza. Nguva zhinji hangu ndinongotengesera ndiri kuno kuchitungwiza, but pane dzimwe nguva idzo pandinomboenda mutown kutouchline, saka tinongogara hedu tichingotaura tose. Saka nguva zhinji kana ndiri pabasa kana huri usiku kunyange masikati, kuti ndisafunga zvakawanda pamusoro pebasa randinoita, ndinoteerera maconfessions. Handina channel yandisina kusubscribe, ndinenge ndichingoteerera maconfessions kubva kuvanhu vakasiyana-siyana. Ndinenge ndakangoisa hangu ma-earphones angu ndichiteerera. Saka ndakatanga kuteerera maconfessions enyu kutanga mugore ra2022, ndipo pandakatanga kuteerera maconfessions enyu zvekare nemaconfessions ainge achiverengwa naTete vekuZim Confessions, ndikazoitawo feni yenyu. Saka ndiri pabasa ndinenge ndichida kungobvisa hangu stress nekunzwa nyaya dzevamwe vanhu dzamunenge muchiverenga. Ndakatanga kuita zvokutengesa muviri wangu apo pandainge ndichiri kuSouth Africa, mainge muri mugore ra2018. Ndipo pandainge ndiri kuSouth Africa, murume wangu ainge achiitawo basa rekudriva matrucks. Upenyu hwainge huchitofamba mune zvakanaka, ende tainge titoriwo nemotikari tikatotengawo imba yedu muchitungwiza. Saka upenyu hwakazongoita upside down mushure mekunge murume wangu azoita dhiri rekopa. Vakati vachibva kuDRC akatondifonera achitondibvunza kuti ndainge ndichifungei pamusoro pazvo. Ndikabva ndachizomuudza kuti sezvo iye ndiye ainge ari paground, kana kwanga kuri kunze ainge achiona sekunge zvaikwanisa kuzobudirira, vaifanira kuti vange vachingojoinawo vamwe, nekuti vainge vachifamba vari convoy. Matrack avainge vachifamba navo ainge ari 5. Saka vakabva vandiudza kuti vamwe vose vainge vabvuma, painge paine maZambian, one South African, then naivo neumwe murume wekuZimbabwe. Saka ndakabva ndati kana kuri kunzi mukasabatana nevamwe padhiri racho ramuri kuti panokwanisa kubuda dhiri mangwana, kana kuri kunzi vamwe venyu vakazobudirira hazvizokurwadzei here, but handingakuudziri zvekuita nekuti ndimi muri paground. Saka vainge vachiti vanhu vacho vainge vakatotaura nemabosi avo kuti matrack anongoita sekunge aitwa hijack, pobva patouya mamwe matrack, pobva patoitwa offloading yekopa itoiswa mune mamwe matrack, pobva patobuda mamiliyoni. Makopa acho iwawo ainge achitonzi ainge aine mabhaya muJoburg. Saka vaifanira kuti vange vachizobatwa nembavha muri muBotswana, meno kwavainge vachiti ikoko hakufambikana mapurisa nekuti kune mhuka. Saka vainge vachazongomira, pavaizomira vaibva vachizobatwa nembavha, vobva vatotanga kutoburutsa kopa dzichitoiswa mune mamwe matrack. Saka mukomana she ndakabva ndati ndimi muri paground, ndimi munoziva zvekuita. Saka vakabva vachizondifonera vakabva vanditi nyaya dziya dzatanga zvava kuda kuitika. Kopa dzakatorwa, varungu vavo vakabva vapiwa mari. Zvinova zviri zvinhu zvakandirwadza, because murungu wavo akati apiwa mari ndokubva adzima foni akabva anyangarika. Nekwaari hakuna kana anotomboziva kuti aripi. Apa matrack ainge aine matrack ake, akabva achizotongodzima mafoni ake ndokubva atotiza nemhuri yake, because zvinonzi vakapiwa mamiliyoni. Apa vaifanira kuti vange vachizopa vashandi vavo mari pamari yavainge vapiwa. Saka akabva angodzima mafoni
vakadzima mafoni kudaro, wangu murume nevamwe madhiraivha avo avainge vainavo vose vakabva vachizosungwa. Vakangoti vachingosvika pabhodha reBotswana neSouth Africa then ndokubva vatosungwa vose. Saka murume ari mujeri mukoma akabva achizopiwa 45 years mujeri. Saka ndakabva ndatoona kutoti upenyu hwainge hwatodhakwa. Ndakambogara zvangu muSouth Africa but nekuda kwekuti zvinhu zvainge zvandiomera ndakazotanga kuwirirana nevamwe vakadzi avo vainge vachiita basa rekutengesa miviri yavo. Ndikatangawo kuita zvekutengesa muviri wangu because ndainge ndichida kuti ndinge ndichiwanawo kuti ndingabatsirikana sei, because kubva zvandainge ndakaroorwa nemurume ainge asina kumbondijaidza kushanda uye zvekare tainge tichirarama upenyu hwainge hwakanaka kwazvo. Saka kuti ndinge ndichitanga kuti 1 ndava kuda kutanga kushanda zvakandiremera and basa racho ndainge ndisingakwanisi kuriwana. Ndakabva ndachizotanga kuita basa rekutengesa muviri wangu. Ndakati ndava kutengesa muviri wangu kudaro ndipo apo pandakabva ndachizoona kuti sezvo ndainge ndaunganidza kamari ndikabva ndachizouya kuno kuZimbabwe ndikavhura saloon nematakshop angu awo andinawo. Ndikaona kuti kamari kandainge ndichiwana kuSouth Africa nemari yandiri kuwana kuno kuZimbabwe zvinenge zvakangofanana. Ndikabva ndati saka ndava kutongogara hangu muno munyika ndisingatyi kuti ndiri munyika isiri nyika yechizvarirwo. Ndakabva ndachizotanga kugara muno muZimbabwe ndichirana mabusinesses angu. Saka dambudziko riri muno muZimbabwe nderekuti profit yako inenge iri pacapital. Kana kuri kunzi zvinhu zvikangoita sekunge zvinenge zvaoma zvinenge zvatodhakwa ende hauzokwanisi kuti unge uchizosimukira. Saka ndakabva ndaona kuti ndaitofanira kutoti ndige ndichiramba ndichingoenderera mberi nebasa iro randainge ndichiita ndiri kuSouth Africa rekutengesa muviri wangu, kuitirawo kuti kumatakshop kusazoshaya stoku, zvekare nekusaloon kana kuri kunziwo kukasabuda mari yakawanda aino kuti ndinenge ndiine mari. Ndikatosvika pakutotenga motikari yangu nekuda kwetuma businesses twandakazotanga. Saka ndo basa rangu iro randinoita. Saka nerimwe zuva ndakati ndiri paYouTube angu ndichiteerera nyaya, ndipo pandakabva ndachizotanga kuteerera nyaya yechipoko chaBernard. Musi iwoyo ma-earphone angu ainge asina moto but ndakatomachajisa, ndikamboedza kumachajisa mumotikari akaramba. Saka ndakazongotanga kuteerera hangu nyaya. Ndainge ndakatogara mumotikari pakabva pachizosvika umwe mukadzi uyu ndichangomoti maita. Saka maita vakabva vapinda mumotikari ndokubva tatotanga iri kutongotaura zvedu nyaya. Saka yainge ichiplaya audio pafoni pangu ndichiteerera confession. Pavakanzwa muchiti Bernard vakabva vati Bernard uyu ndeupi. Takabva tachizodzokorora confession tiri tose tikatanga kuiteerera zvekare ndina maita. Saka maita vakabva vati Bernard uyu ndamuziva. Vakabva vatotanga kutoseka vakati Bernard ndakambogara naye. Ivo vakati she was married to him for 2 years. Ainge agara achita hake zvekutengesa muviri wake but akazotogara nechipoko chaBernard kwemakore anokwana iwo kuita 2. Anoti pamakore iwawo awo paakagara nechipoko chaBernard ainge achipenga asi ainge asingazvizivi kuti ari kupenga. Anoti iye nechipoko ichi vakasangana pazindoga ndokubva vachizotanga kugara vose vakatochata, asi ainge achigara kumbudzi kumakuva. Mupfungwa dzake anoti aitoona sekunge ainge achigara kuBorodale ende aiti kana akatarisa mamwe makuva ekumbudzi aiona makuva iwawo achiita sekunge dzimba, uye zvekare aitoona matombstone pamakuva aitomaona sekunge malights kana kuri usiku. Anoti aitoona vavakidzani vake vakatobatidza malights, izvo ainge achitogara mumakuva. Saka I thought kuti maybe ainge achingoita majokes sezvo ari munhu wemajokes, but akatondiudza nyaya yacho yose. Akati akatoroorwa nechipoko chake Bernard akazotobatsirwa nevamwe madzibaba ava vainge vauya kumakuva ikoko vaine vamwe vanhu vainge vauya kuzoradzika mufi wavo. Saka akazoti achifamba nekuti akaona
pakaungana vanhu akafungidzira kuti painge paine pati. Anoti akatonzwa music ichitorira vanhu pavainge vachiimba, akabva ati ainge achida kunoona kuti yainge iri pati yei yainge ichiitwa mustreet imomo maainge achigara. Saka asvikapo ndopaakabva achizotanga kutaura namadzibaba. Anoti vakauya paari vakabva vachizotanga kutaura naye, vakatoona kuti zvose zvaainge achitotaura zvainge zvisingatonzwisisiki, ndipo pavakabva vachizomunamatira. Mushure mekunge vamunamatira ndipo apo paakabva achizovhunduka akabva achizoona kuti ainge akatopfeka maziplastic bag uye ainge atori kumakuva ekumbudzi, ndokubva achizonamatirwa zvekare akabva achizoendeswa kumba kwavo. Anoti iye zvakatangira paZindoga apo paainge achinwa hake doro, ainge atoendako neimwe mbinga yainge yamubhuka. Saka mbinga iyi vakazoti vasvikako kwaZindoga, hanzi ndopa yakabva yachizotanga kutaura nevamwe vakadzi, akabva achizobhoekana. Akabvapo pabhawa pavainge vari ndokubva vachizoenda pane rimwe bhawa. Saka akati ava kunwa zvake ari pane rimwe bhawa achimirira kuti ange achiwana umwe murume aikwanisa kuti ange achizomukecha, ndipo paakabva achizosvika Bernard uyu. Hanzi akasvika achitodriva Benz yake yainge yakanaka, but iye anoti Benz yaainge achidriva kunyange zvayo yainge yakanaka, but hanzi yainge iri old model dziya dzekudhara dzaibuda mumaNigerian movies. Ndokubva achizotanga kutaura naye. Bernard akamuudza kuti ainge achida nezvake usiku ihwohwo, vakataurirana paprice. Ndokubva achizopinda mumotikari naBernard. Saka vakabva vachizoenda kumba kwaBernard. Mangwana acho makuseni anoti akabva achizonzi naBernard, kumba kwenyu hauchatodzokeri nekuti watova mukadzi wangu. Izvo ainge ava kutotanga kutopenga nekuda kwekuti ainge achizviona sekunge ainge ari kuBorodale. Akabva achizobvuma akabva ati ndapinda machena. Akabva ati asi handingabvumi kungogara newe ndisati ndaziva hama dzako. Hanzi pakunoti hama apa, hanzi Bernard ainge achingoti inini ndiri nherera, ndakakura ndisina kana hama yangu yandainge ndichiziva, uye zvekare ndakakura ndichichengetwa paorphanage yechechi yeRoma, saka handina kana hama, asi shamwari ndinadzo. Anoti iye pavaienda kuma-introductions hanzi zvaimunetsa nekuda kwekuti shamwari dzake dzaingobudikira usiku chete. Aiti kana akati tadii tamboenda kumba kwefrendi yako, umwe uyo waairatidza kuti ainge achiwirirana naye, saka aibva achizoti tichazoendako time kana wava usiku. Hanzi shamwari dzacho dzaiuya uye zvekare dzainge dzichigarako kuBorodale. Izvo zvainge zvitori zvimwe zvipoko zvevamwewo vainge vakafa vakavigirwako kumbudzi ikoko. Anoti akatoenda akatonoita ma-introductions kumba kwavatete vake vainge vachigara kuEpworth, asi muswero wese wezuva pavainge vachifanira kuti vainge vachiendako ikoko, hanzi foni yaBernard yainge isingapindi uye zvekare ainge asingazivi kuti aripi, ende akasiya akirwa mugedhi naBernard wake. Akazoti wava usiku, Bernard ndipo paakabva achizouya akabva ati handei kwavatete, ndanga ndakanganwa kuti tine appointment. Vakabva vachizoenda kuEpworth, ndokubva vatosvikako vakatotanga kutotaura navatete vake, vakaita ma-introductions. Anoti iye akazotoroorwa nechipoko chaBernard. Hama dzake dzose dzainge dziripo ipapo paanoti akaroorwa, vakabva vachizochata. Mushure mekunge vachata, anoti vakazototenga zvekare imwe imba imomo muBorodale, but in reality ainge achigara zvake kumakuva ekumbudzi. Mukoma nyaya dzaakandiudza dzinotyisa. Aiti iye kana ari pamusoro peguva aitoona sekunge atori mumba. Tombstone raBernard aitoona sekunge matiles emumba make, achitomopa, achitocleana, achitoona ari mumansion, achitorarama life yakanaka kwazvo.
painge patori neDSTV aiti ndaitoswera muswere wese wezuva ndichitoona zvangu mamovie achitofara kuti ndainge ndimbori hure. Iko zvinozvi ndakazoroorwa nemurume ane mari achitoswerawo achitoonawo mamovie paTV. Izvo kwani ainge achigara kumakuva. Anoti murume wake uyu Bernard, chipoko chaBernard chaitomuka makuseni chitoti ndava kubuda bhebi, ndava kumboenda kubasa. Aitosara zvake achitoita mabasa epamba. Aiti kana akamuudza kuti chinditsvakira maid nekuti imba inoyi yakanyanyisa kukura, Bernard ainge achiramba. Kana garden boy airamba kuti vange vachiita garden boy, aiswera zvake achienjoya upenyu hwake achidya magrapes, but ainge asingatozvizivi kutoti ipapo paaizviona ari mumansion ainge akatogara zvake. Anoti aigara pazasi perimwe zimuti, hanzi rainge rimboriko kumakuva ekumbudzi, hanzi kwainge kuine umwe muti wemuhacha. Saka muti uyu hanzi wakazotemwa, wainge uriko kumakuva ekumbudzi. Hanzi aiswera aripo pazasi pemuti iwoyo achifara zvake achitaura ega, asingatozivi kutoti ari kutaura ega. Aitoona vavakidzani vake dzimwe nguva achitoshanyira vavakidzani, asi anoti kana ari masikati hanzi kwaiswera kuine runyararo kuBorodale kwavo asina kana munhu waainge achimboona. Aiti kana akabuda panze aisaona kana munhu mustreet, kunyangwe akaenda pamba pemuvakidzani hanzi ndaipinda. Ndo zvaindinetsa kuti ndaitoenda pamansion yepa next door, pamwe pamba peumwe mukadzi uyo waainge achiwirirana naye, oenda paya onoka, achanoka kuzosvika achizovhura door. Hanzi ndaipinda marumu ose ndichingomudaidzira mukadzi iyeye. Hanzi chaindinetsa ndichikuti masikati ndaikanganwa zita rake, asi kana hwava usiku ndipo pandaibva ndachizorangarira kuti anonzi Chiedza, mukadzi ainge achigara panext door nemurume wake, asi haana kumbogara akaona murume wake. Saka aitopinda otopinda mumarooms ose achimutsvaka kuenda upstairs asina kana munhu waainge achimboona. Then usiku kana kwava usiku, hanzi ndo pandaizonzwa Chiedza achindidaidza achiti wanga uchinditsvaka, ndanga ndambobuda, chuya tinge tichiita nyaya. Hanzi ndaitobuda ndotoenda panext door, dzimwe nguva ndaizotobvapo pamba pake kana kuma 1 am. Asi chaingondinetsa ndechekuti ndainge ndisingambooni murume wake, but ndaitozviziva kutoti Chiedza is a married woman and ane vana, but vana vake maid zvekare nemagarden boy ndainge ndisingatombovaoni, ndaingoona iye Chiedza chete. Kunyangwe paanoti akachata, hanzi takaita a night wedding, iye aizviona sekunge ainge akatopfeka gown, but ainge akatopfeka mazi plastic bag. Kana maruva ainge akabata ainge ari maruva awo ainge atora paguva reumwewo ainge abva mukuvigwa masikati iwawo. Anoti akaona convoy dzemotikari dzainge dzakawanda, kuda zvipoko zvose zvekumakuva ekumbudzi zvakamuka musi iwoyo, zuva remuchato. Asi musi uyo waakazonzwa kuti mustreet mavo mainge muine party, akabva ati ndivananiko vari kuita party vasina kundikokawo. Kwava kubva achizoenda achida kunobvunza, kwava kuchizotanga kutaura namadzibaba avo vakazomubatsira, vakatoona kutoti ari kuda kubetserwa nekuda kwenyaya dzose idzo dzaainge achitaura, vakamunamatira. Anoti pavakamunamatira ndipo paakabva achizopepuka akavhunduka, akatoona kutoti ainge ari kumakuva. Nyaya iyi yakandiudza mukoma yakandishamisa zvekuti kusvika pari nhasi ndinototya kana basa iri randiri kuita ndichiri kuriita hangu, but ndava kutotya kuti kana kuri kunzi ndikazokechwa nechipoko kana kuti nemunhu akaromba, but I have to keep on doing this because I'm taking care of my kids. Vana vangu vose vari kuboarding school. Ndakaona kuti kana ndikavabvisa kuboarding school, maybe I can disturb them in their education. When you post my story, please tell me. I'll be following through in the comment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mu comment section.
zvakangooma hazvo veduwe. Kana kuri kunziwo unenge uine zvaunenge wakasangana nazvo, please do not hesitate to come to my inbox and share with me your own side of the story. Kunyangwe kana uine munhu hama yako kana shamwari yako inenge yakambosangana kana nechipoko, unokwanisa kuuya kuinbox kwangu and then you share with me your side of the story. Zvakangooma hazvo veduwe.